Right, India na kina nasema. Ngara majonani. Majo family. Asi. Takati padaizwe manguruwe nani na manjiche ndizo. Na chidzinzwa. Wauya ere manjiche na chidzinzwa na manguruwe. Na sabhuku wao wauya. Auya ndiani? Manguru auya. Ko manjiche ndiye akanza kapa. Inyai pana pa sama manguruwe. Nyai pana paka uya wa murko na mwana ora hapa ukunda majoro arubudirwa nemufi ari kuti ndakaurawa asi wanhu wakandiuraya akataura mazita manjiche manguruwe na mai wake na baba wake achiti iye wana manguruwe na manjiche na nauyu wakatumwa na mai wangu na baba wangu kuti wandiuraya. Saka takati no isusu hatitongi munhu asipo, toda kuti munhu aite sei auye wozvinzwira wotaurawo nyaya yake yanoziya kana paine zvanoziya kana pasina chanoziya wotauti handina chendodii vandoziya kana pasina chamunoziva then tochiita way forward yekuti uyu mwana azorore because she has suffered for a long time. And ndo nyaya yedu yatakudaidzirai pana. Right. Saka imimi muno here ruzivo rwamuinawo maererano nekufa kwa Majovu. Hambu yagarai pasi. No amana mama kati tozo ayera udini. Tsunga mtaura. Pamsuri shana. Yes, Pamsuri vanhu vese vari panapa. Tiri kukumbirawo kana muri pamberi pedare ramambo Mutasa. Dzidzai kutaura chokwadi. Nyaya dzirini dzireruke. Taramba vanhu vari kuuya vachiita madhirama panapa. Vanoramba musha pani. Zvinotivhiringidza kuti kana tichida kuti tienzanise nyaya tinobva tarasika tobva tatadzawo kuti toita zvii. Ngatidzidzei kana iri mhiko kuchisimudza kuti ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Tichataura chokwadi, taurawo chokwadi. Nyaya idini ireruke ionekwe maenzanisiro akanaka mazvita. Taurai chokwadi vanhu woye mazvita. Pamusoro changamiri. Ndinoitwa John Manguruwe. Chakatwa chikashamadzo chekuzwa zita rangu riri kupinda pakufa kwemukororo wekwaManjo. Chinhu chekutanga chiripo chandinoziva kana mawako akasvipa ngozi inobuda kumusha kwaManguruwe. Haibudi mumusha mayakaberekwa. Ende ndingapa uchapupu hwekuti inini musi waitika zvinhu ndauya nemudzimai wangu, ndauya nemunin'ina wangu, ndauya nemhuri yekwaManguruwe, ndandiri paumba kwaManguruwe pakaitika zvinhu izvi. Chandakazoita takazoenda korara murwizi makaitikira zvinhu tiri kochemedzana nemhuri yekwaMajo. Handinazve chimwe chandinoziva pamusoro pekufa kwemukororo wekwaMajo. Izvi ndataura kana kwese kunga rifeiwe nedare ramambo ndinoenda kozvichenesa zita rangu. Apa ndiri kutoti wanhu wekwaMajo wakandipuma kundipuma kwavari kuita. Handina chandakaita kana mwabve ndinomwa kana badza ndinobata kana kwese kwavanoda kuti tiende tinoenda. Ndingamboti ndaguma ipapo mwangu. Kukudaidzai kwataita
kudaidzai kuti muzvichenese. Ndosaka takudaidzai. Hataikwanisa kuti titi takutopa decision. Imi musipo musingazi ayo. Wanhu ngavanzwisise purpose yedare rino. Purpose yedare rino handei kutsvaga mhosva aba. Asi ndeye kugadzirisa chii? Ndeye kugadzirisa mhosva. But vanhu vakawanda vanouya ari kukrema kuti unongosvika ukabvunzwa woti ramba aiwa. Kuramba hauna zvori kudii? Because zvisi chatinoda kuita panapa kuti kana wabvuma tobva tokubatsira sei? Then life yoraramika zvakadii? Zvakanaka. Handizvo? Saka tiri kuti isusu mamuzwa aka manguru vati hana chondodii? Hana chandoziva. Saka isusu sedare rino hatimumanikidzi ba kuti unoziva iye asikadii? Asikazi. Pane maways anoburitsa chii? Nyaya. Iyi nyaya iyi ndeyechivanhu, haisi kuda dhokota ba izvi wakaita medicine. Aiwa. Inoda dhokota wemhepo wechivanhu anoona zviri mukati kuti chakaitika chii. Handizvo? Saka nyaya yenyu haina kumwe kwaida. Inoda kuti mufambe muone chii? Muone chiremba. Maona chiremba. Chiremba otaura nemunhu. Chokwadi chobuda pai? Chokwadi chobuda pai. And because inini it's your word against your word. Because hakuna chiri kurakidza kuti zveshe wakauraya akunze kwemashoko ake. And hakuna futi chiri kurakidza kuti hauna kuuraya kunze kwemashoko ani ako. Saka at the end of the day iwewe nemhepo yako ndimi muchazotaura kuti pachazooneka kuti zveshe wakauraya here kana hauna kuuraya. Yes, iwe unokwanisa kungauya nemhuri yese. Handiti? Muri izi kuziva zviri mumwoyo mako nezvawakaita. Handizvo? Ende kusabuda kwengozi kumba kwako hazvirevi kuti ngozi kumba mako haiko. Ndo panouya izwi rekuti kutsipika. Ngozi ikatsipikwa haiuyi, inotsvaga kumwe. Ikatsipuka kwesoko ngozi inodzoka kumusha kwayo. Ndo zvinoita ngozi. Ikaona kwayakakanganisirwa kwese kwakavharwa inodzoka kumusha kwani? Kwayo. Yonobuda kumusha kwani? Kwayo. Yonetsana nehama dzani? Dzayo kuti nditsvagei kana ndisunungurei ndanetseka. Ndosaka muri kuona ngozi yakubuda kupi? Uku. Isaenda kwainofanira kuenda yakadii? Yakatsipikwa. Zvakafanana nevanoroya vari panapa. Munoziva zvandikuedza kutaura. Kuti pamwe paunoroya Mai John usingadi kuti face yako ionekwe, unopfeka face yaMai Timothy. Saka munhu kana aroiwa arudi ndakaroiwa nani? naMai Timothy. Asi akamuroya ndiani? NdiMai John. Saka ndo zvinoita kuti chii? Ngozi izvozvo. Ngozi ikaona kuti apakashata apa ndavharwa, inoenda futi pabi yotraya futi pakapfawa. Ikaona kuti ndavharwa yotsvaka futi kwakudai. Ikaona kuti kwanetsa inoramba kutenderera kusvika yaona pekubudira. Vanhu vari kushamisika kuti vanhu vari kudzoka. Tine macases evanhu vari kubva kuAmerica, vari kubva kuBritain, kuuya kudzoka kumba kuno kuZimbabwe, kuuya kogadziriswa kuno. Ngozi yamuteera ari kupi? Because yatsvaga pese apa ivanodaiwa weakling iri kupi? Iri kuBritain. Kwokutoflyawo semaflyire amunoita nerusero rwenyu rweusiku ya, ngozi inoflyawo futi yobva yaenda kuBritain. Just to force you kuti ubvume kuti ndo wakandii. Because isingazivi vanhu pangozi pane chinhu 1. Ngozi chainoda chete kuita sei? Kuzorora. Ende kuti izorore ida kuita sei? Ine mushonga 1 chete.
There's no other medication besides that one. Hakuna. Mushonga wengozi kuripa. Musati maripa. Munopera imi mwacho kufa kupera kusvikira maripa. Saka to avoid kufa kwevanhu innocent people. Iwe muridzi wenyaya kana uripo uchiziva zvakangonaka kuti wakomana ndakachita izvo maoko angu akadini akasvipa ndibatsirei motounganidza zvinhu zvese semhuri muri pangozi yadini yanyarara zvapera unenge wasevha chii upenyu hwevanhu vakawanda. It's so unfortunate vanhu vakawanda wanda uzoripa musha wapera kana kuti vana vese vakarorwa wadzoswa umba kana kuti varume vana vese vasikana wafa munhu ndipada uzoripa. Saka zvichabatsirei wana dzaashirikadzi nechinhu chaunoziva fambiranai nenguva chinhu chongoitwa chodii chopera. Saka iyi nyaya yenyu dachirembai kuti mucheneswe muri ipapo ini ndiri kutokumbirisa kana nhasi kana mangwana tinomboona vanobatsira pano padare renyu wamukotsanjera ngavatipe zuva vanhu vekwaMajo ndozvichenesi. Inini ndinenge ndiripo tiri kutokumbirisa wasanonokweba because zita rangu rakatanishiwa. Mukandotipawo ipapapo toenda toona kuti good. Yes, that's not a problem. Saka zvamuchaita ipapapo pano achambouya ombokufema imbichana nhasi musati mabva pana mubva mambooneka then ipapapo mukaona ipapo musakukwasanjera wazodiriwo futi wopindawo futi muona kuti zviri kufanana here zviri kuonekwa because tine vanhu vakawanda anoti panapa anoramba nyaya padare azongozi ngwende namukotsanjera kasekuru kayake mabhonzo kayo kechekechekechekechekechekeche kudai wotovha wazwa munhu kuti aiwa mirai nditauri kuwambopedzerei nguva yadari yekunyepa pamhiko. Andika muri kuona isusu nini I believe kuti munhu kwataura tinotokubatsirawo isusu ndosaka tiri panapa. Isu hatizoda mombe dzenyu basi kana muri azi mambo rutsvaga mbudzi dzedu kana mombe dzedu pano atambondipa mombe padare pana handina basa nemombe dzenyu. Ini chandoda kuti iwewe uende kugara zvakanaka nemhuri yako zvinetso zvako zvidii zvipere ugarewo life yakadii yakanaka. Makamboona munhu anenge aine 10,000 anofamba ne 10,000 every day kana 30,000 asi hakwanisi kuzvitengera kokora. Makamboaona here 10,000 iripo apo but muromo unonge wakachena kuti mbu kutoti kuenda kondi mutare kuti netsoka tadza kusara kubhadhara kombi ye50 cents abhadhara asi une 10,000 pai pahomwe. Zvino zvabatsirei musarombe zvisina basa. Rombesai vana wenyu education wakuchengetei nekufunda. Musaswere muri kutsvaga kuti wakomana tikuswera tuba zvinhu minda mevanhu tuita sei uri kutsvagirei munhu wekuti akubire chikafu kwanhingi. Why can't you just wake up yourself? Wake up na 4 makuseni ita zviri kuita vamwe enda kumunda worima wokohwa zvatopera. Wapiwa pfumvudza isa munda wotengesa fertilizer yacho because uri kuita sei uri kuchemba twakomana kwako tumba kuti tunouya nebasaki 10 pakati peusiku. Saka uri kuitei zvimwe zvamuri kuita vanhu is not necessary. Vamwe vanhu hamuri kuroya futi munovaroyerei vanhu vari kuzvisenzera zvinhu zvavo. Unoedza kuziva kuti mainhingi akadzidzisa vana achienda kumusika achidai akuti tega nditanga unakirwa vana vangu vakusenza ndakutenga wabhutsu wabva wamuroya uri umuroyerei. Endesa wako kuchikoro uchengetwa. Saka endai apapo wakauya here wasvika saka chingomira henyu pasaidi wakasvika mubva mamboenda ipapo ndo zvairi kuda nyaya yenyu kuti ipere.
unobatsirwa don't worry unobatsirwa atuwa family veta zido atuwa wewe tigazi zikumusha zikuneta Doji Pandora jeje Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Doji Pandora jeje Pachika zobe ngauya. Koko manguru wewe. Wewe wana manguru wewe. Ana majo na manguru. Ana majo tu. Majuda izambia yeruko. Ah, girl. Ndiri panapo. Bye. Hey, tu viens autre partie de l'île. Autre partie de l'île. Nyakumangarada upafika. Maenda kawazi. Hapana munhu utaura baba. Una chimbazi wako. Right, azi. Kaitwa kusore. Sekundituma kwa maita kuti ndeni muri kwa majoni kwa chinguru. Chiremba batana uye kutoti baba chinguru manguruwe panyaya yekuziva kufa kwemwana we kwa majoni apo asi watonomhe kudzihumba kwawo kunge kukonenedzerwawo zvinhu zvisini nechi nezvaonekwa kabata kwazoti mai awa vane vatori neanonzi mamutsa kwazi mweya wekuti unenge uri ngofamba nawo wekuti iwe mhosva dzese dzinoitika kana muri mumusha dzinoenda pari asi iye hake pachezvake pamwiri wake uda kuti acheneswe pane umweya wainawo Panyaya yedu azi. panyaya yenyu baba ava vacheneswa ava mai ava pakufa kwemwana vacheneswa asi patorwa zita remunhu umwe chete azi Chidzinzo Milton Chidzinzo kana achida kuzouya ndiye ndiri kuona unenge une zvakabata pakufa kwechi kwa Edward Manju Saka chete asi Milton anga asina kutaura here nemwana wake. Angakataura. So it means kana muda kubva muchienda pamwira mumwe unokonfirma futi zvakabado zvakumbi pamunhu. Saka vatakuda ndiani? Milton anzani iye Chidzinzwa iwawa kuti nyaya iite sei, nyaya ipedze. Yesu wamanguruwe pamusoro imambo nedare renyu inini ndakukumbira kuti ndicheneswe. Ndiri munhu anomira papublic muMutasa Central Constituency, saka ndakasvipiswa kusocial media. Ndandiri kukumbirawo kuti social media indichenese because handina pandabatwa, handina mhosva yandabatwa ndiinayo. Chekarezve wana majo they are owing me mari yatabhatara kuna chiremba. Handina yekudzokesa ba ndinoda 15 yangu kuti wandipe ndione mari yekudzoka nemhuri yangu. Hapana chakashata. Saka raitazvinzwaka kana paine zvinhu zvada kutsvaga gesi baba. ini ndandoda ngobvunza hangu kuti pa Zita ndiani?
ndi Noel Majo. Ndaruda ngobvunza wangu kuti panhau yakataurwa pakuti pakazopiwa mapepa ekuti vanhu vauye. Uyu Milton wakapiwa ere pepa rakaita kuti akwanise kuuya. Uruzivo ere nyaya yekuti arudiwa kuno kana kuti hapana chatoziva? Milton akasevwa ere pamwe apa rakataurwa ere rakataurwa asi hatina kumuona hatiziva kuti soko unaro iri rakataurwa asi haazozikana kwaari wakandoti akangopiwa phone number hadzisikuita imi mune vanhu vamakaita list yekuti saka pakati penyu ndiani asina kuita rakauya asi kunzi kufamba Milton izizi kudva kwatakaita uri kwamuchena kuti uri kwamijirire but raini idzodzo idzo dzepamuchena sendi George wakati havatizoziva kwaari wakatipa phone number dzake hadzisi kuita saka zvatoita imi michiita sei chiitai research kuzva kuti Milton ari papi wotsvagwa kuti ari papi Milton then wotsvagwa woendeserwa someone uya tomudaidza kuno yes pamusoro mira mutarisoti handisi kuziva kuti zvaitaenda kunana chiremba Changamire kupotera kwamambo kuya kuno ndofunga ndini mai Majo mai musikana wayo kupotera kuna Changamire ndaiti dambudziko rangu randinaro mukati memhuri yekwamajo newamwe rinenge randiperera izvozvi zvindofunga wiki rese ndinoenda kubasa ndakatoregedza kuenda kubasa mwana anga asingaiti kuti asare ega saka nhasi patasirwa nana chiremba vati mwana zvaari kutaura hazvisirizvo asi pawazo munhu ataurwa mumwe vati ndiye asi kunzi mwana atauriswa nemhepo yaakaiswa Changamire handichazivi saka namaane lead zvinoita saka ndosatoita kuti mune mukana izvi zvekuti kana mabva apo handiti munokwanisa kuenda futi pechingani pechipiri mopiwa futi chii handichazivo pechipiri pacho kuti zvichaitika nhasi here pechipiri pacho tichaenda nani nevarume vangu handichazivi kuti ana mai vachaenda here kana kuti nekuti ndakutya wana mai vatoenda ko ava tisakuenda nana mai apa mukuenda as family ndeiyi uyu munhu angari mukati menyaya but still kana anoraisa kuzvichenesa handiti anokwanisa kuti iwo wacho anenge ari chii aripo pamuri kuenda panext because normally isusu tinoti vanhu vaende pa3 kana vaenda pa3 pa2 pakataura zvakafanana asi chimwe chine pane zvekufokasa nenyaya isingabatsiri mwana uyu handiti kufokasa pane munhu wamusingafariri musikaiti zvinhu zvinobatsira mwana nofoti pakubatsirwa ngatinyanyotarisa kuti mwana asunungurwa handiti bcause mukuchateedza mwe munhu muchaona Milton nonzi asiriye futi mwana anaramba akadini akangobatwa isisu ngatiatsa kuti mwana abatsirwe dzinza richibatsirwawo futi pamwe mukati menyumu ndokune munhu anenge aine musoko ari kukonzeresa kurwara kwemwana uyu muchichaura masechi evanhu moteera vanhu but mwana aramba akadini akatsikirirwa nyakubata mwana uyu akatanga kufamba aona kuti ndichabatwa aibva abloka kuti asadini asabudeba mwana auye kudzokera kurwadza kupi kumba zvataurwa nachiremba uko pamusoro Changamire inini ndashaya $35 pakuisa padare pa apo taatiri saka kwazi unototaura kuna ana Changamire kuti ndine mungao we$35 inini Patrick Majo muzondisunge iri fandi yamangurwe mari yabatwa pane wana wake yekuti ikwane 110 yabatwa pane yangu newakorori wake saka ini yangu ngeye transport handina chandichada kutaura nawo futi ba ndinoda mari yangu ini iwe kana batana nemhuri yako
Right. Right.